Ziyambi munongomuziva, mukomana akaramba kuteerera Jacob Mutenda kubuda muparliament. Auya zvekare ndobva auya akataura mashoko aiwa asiya avhunutsa, asiya asheka aiwa government kana parliament yeZimbabwe. Notaura akataura mashoko kuti vana vemashefu ndo vari kunyanya kuita unhubu. Manje gore rino hakuna izvozvo. Hakuna kuti uri mwana washefu mutemo uri kuzoshanda. Sana pina mashoko ataura zvizere vano kuti bva subscribe like wotina on the bell icon. Nokuti tipinda achiendera mberi zvinonzi mashoko avo makukutu aya anofadza zvizvarwa zveZimbabwe zvizhinji. Amutsa mutauro usingaiti kune vanhu vakuru muhurumende nebato reZANU-PF zvichinzi zvichakonzeresa kunetsana kwevakawanda. Mashoko aya anouyawo mwanakomana wavaKhisi Mutsvangwa Hezvo Mutsvangwa nenyaya yekuchinja mari. Izvo zviri kubva zvanyanya kuti vaMutsvangwa vanze sevari kutokonyewa nekakonye muhana yavo vari kuteerera mashoko avaziyambi aya. Chiri kunyanya kushungurudza Mutsvangwa ndechekuti mashefu ane vana vari kuita undunya akawanda, asi iwavo mwanakomana chete ndiye akabatwa. Saka ndozviri kuda pano zvichinzi aiwa mwana waKhisi Mutsvangwa ndiye akabatwa, achinzi aiwa ndiye ari kuita zvekuchinja mari. Asiwo zviri kunzwa vakuruwo avo mubato reZANU-PF, kutone vanhu vari muZANU-PF vane vana vavo vari kutoitawo zvinhu zviri illegal, vaitodawo zvimadhiridhiri asi havasi kana kubatwa, asi mwana waMutsvangwa chete. Ndozviri kunzi aiwa vaMutsvangwa vari kutokonyewa zvisingatomboiti, vari kugwadziwa nedi zvakaitwa mwana wavo. Chibotiudzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pemashoko aziyambi awa. Pinai mucomment section medu, kutanga no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.